Ini ndinoitwa Luckmore Benhura, ndiri village head of Chikwekwe. Nyaya dzekuroodzwa kwevana vadiki kunoku ndingati 5 years dzadarika, rate yacho yakange ikakwira, asi pari zvino muno munzvimbo yaBushu nyaya idzodzo dziri kuita kakudzikira nenyaya yekuti tiri kubatsirika. Tine vakawanda vari kutrainwa vataakushanda navo isu semasabhuku. Tine veSasa Champion vari kudzikisa nyaya dzokuroodzwa kwevana vadiki nemhirizhonga dziri kuitwa mudzimba, koita maCCW, child care, vari kutibatsira isu semasabhuku. Saka isu semasabhuku naChief Bushu takakwanisa kuita bylaw redu rinogaidha vanhu vese vari munzvimbo yaBushu ino, kuti mwana anenge, mubereki anenge arodza mwana ari pasi peunder 18, isusu semasabhuku takawirirana nachief kuti munzvimbo ino chinenge chiri chimina. Saka chief, takati chief vanofanira kupa mutongo wavo sezvo vari ndo muridzi wedunhu ripi. Saka kune munhu, mubereki anenge arodza mwana ari pasi peunder 18 ari kunzi kwamambo chimina, anofanira kunge achibhadhara mombe nembudzi kuri kuno kwaBushu. Koita nyaya dzeHIV kuno, tingati tabatsirika zvikuru nenyaya yekuti kumashure uku vanhu vatiri kutungamira vakange vachitya kutestwa kuziva maresults avo, asi pari zvino maringe nevanhu vari kuuya vachiti isu masabhuku tichiunganidza vanhu, vachidzidzisa vanhu, zviri kutibatsira kuti ezvinozvi munhu akumavhireji akutogara achiziva paamire. Munhu aafree kuenda kunotorwa ropa zvakasununguka, pasina kuchidzirwa, pasina kuvhundutsirwa. Saka isu takaona kuti veSasa Champion vari kutibatsira nenyaya dzakaita kunge idzodzo. Kana tichiti kuroorwa mwana ari mudiki chimina, kureva kuti hazvifanenge zvichiitika munzvimbo ino, zvinotadzisa mvura kunaya kana tichiti chimina. Zvakadaro, nyaya inozototongwa chief achipa mutongo wake. Isu masabhuku pabylaw redu takawirirana kuti mwana achinzi atizira muvhireji mangu, ndikangozviziva zuva iroro, nyaya inozosara tichiripota kumapurisa, ichienda kwamambo. Ndofanira kutoenda kutora mwana ari iyeyo atizira ari under age, ndomudzorera kuna amai vake, kuna vabereki vake. Then vechild care vatinawo kumavhireji ndovapa nyaya iyi, voenda kumapurisa ekusocial welfare, isu toendesa kwachief, inozototongwa. Asi mwana wacho anenge akanganiswa iyeye anofanira kunge atodzoka kuvabereki vake.